yako yekupinda mumba makarara baba na amai wakabvisa magumbeze ukawasiya vakashama ukabvarura bhegi ravo ndokurasa zvese panze. Uya upindure nyaya yekupinda mumba makarara baba na amai. Waizimbikana nei? Ndaizimbikana nezvemazi ezvaitika pakugarisana pavo, saka kuti ichokwadi chandakaita. Waizimbikana nemazi akaitika. Amai vacho ndova here? Alright. Ndamai vako ka? Usati amai hawana kadii? Amai ndamai chete? Ai yapera. Yakuda kuna changamire. Muona kuti ndochaizvo. Ndakana kutenda ndokusapedzera dare nguva kwekwatere tichitaura. Ichokwadi chataurwa ichi ndiri kukumbira uregere. Apedza nyaya muchidii ise kuna changamire hatina chokumubvunza. Changamire. Nyaya yekomana wedu mberi pachena yamboda imi kuti muerekete zvinofamba sei. Samanya. Amai vacho ndivava. Muchidimbo waita zvakanaka, anzviri nani kunza kupinda muramba uchiri munyoro. Fanira kuzopinda waoma, hauna kupikisa, hauna kukakavara. Asi patsika dzedu dzechivanhu hazvitenderwe kuonera amai, kunzi wakaonera amai, wakavhura magumbezi wakaonera amai, hazvitenderwe. Makuna iwayo chimina chawakaita ichocho zviri kunzwika. Toda mombe naye kwamama izvawakaita zvokuonera amai zvinonzwika. Pamudiwa mombe chete nehwai chena yekuchenura zvinodiwa zviri zviviri izvo, mombe nehwai yekuchenura nekuti wakaonera amai zvikunzwika chete ndozvinodiwa pachana chete. Zvinoyarini zvinezvi? Ndizvati zvinoyarini zvinhu izvi? Hanzi ndinozwana mwedzi unouya calculate kubva ipapa. Ava vasimudza ruoko muriwo ukama newe? Mwana wangu. Mama tikudii? Ndakubvunza nyaya yekuti zvishuwa saizvozvizvi mwana uyu yakutenda mhosva yake hakwanisi amai vachina tongoti zvirikupera ipabwegana kuti amai vachina anofanira kutochinirwa amai vake. Zviri kuperera ipapo. Iyi nyaya iyi yaitwa pasi pamera ziso. Ava vana kukwira dara, ava vana umhangara hatigoni kutovati isusu titaura kuti webhadhara amai vako ivo vasingade kubhadhara. Ine vakatonzwa nekuona ndokubva vasungisa mukomana, saka havabhadhariri useri kwevakaita makomo. Ivo vanga vakatoipfindika. Ivo vanga vakatochengetedza kuti zvisazikana. Zvamazviziva imimi baba, zvamazviziva uya inayo. Mama kaita sei waya makatenga? Yakaitwa sei? Waya. Iyo ifuti. Makabhadhira waya ndiri kuchenura, inosenzeswa pakuchenura zvamakaita, inotouraiwa kuitwa zvinoita. Asingazivi kuti unoda kuti ndakusaimbudzire ndakazviita sei. Ndisandati pandira waichena. Inotouraya tokuudza kuti tauraya waya takusa kumhepo zvawakaita zvacho. Saka ndizva toda kuti isusu mbuyi waiyo yaiswe here tiri hatina chatenda chenura. Parunzika ndiye kuchenura waya. Madzisabhuku amunotonga dzimweni dzenguva kwakagona kutonga nyaya dzechimina dzemakuna. Munodyirwa mari ikoko zvikunzvika. Saka waiyo itsvage inotodiwa ndinosenzeswa pakuchenura kwayo. Zvawakaita izvo kana usina kuzozviita zvekuti iwewe tachenura unozoita matambudziko nenyaya yekuti wakaonera amai.
makona kuma chisanga chiri musuwa charimo papera makore mairi matatu chazozvibata kuti une zvawakaita saka tati isuda kuchenera zvinhu zvipi izvozvo zvikunzwika chete kuchiba kuti chii tauriri kuti tachoka kudadapedza kuti unoita zviitika paunouya nezvimwe zvezvidimbu ndopaunozochema chichemo. Ucheme usina chaunacho, unotanga wauya nezvambotaurwa uine chichemo chako unotambirwa nachangamiri, enda unosainira nyaya yako. Pamusoro ichangamiri mbudzi yavakandipa ndeyemhendambura Anzia wakaba ndio mosha ngosati waripa ndio ndio bari zino kujani kwa kuti urenge kuzotushuka maziso nokuonera mai nezita bubu right yapera right ngaiuye. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.